panguva ine mafactional battles atanga maji mberi party ZANU-PF, vanhu ndo vaingoti aiwa pangova nemafaction maviri emawo veteran nezvigananda, but tiri kuona kuti zvigananda manje zvakurwisana pachazvo after taona kuti panguva inoi vanhu vari loyal kuna kuda Tagwirei panguva inoi voya vachiataka Tungwarara anozikanwa kuti nechimwe zvakare chigananda panguva inoi changa chauda kuva elevated kuti chipinde muCentral Committee, but tikuona kuti maallies panguva inoi akuda kuchitagwirei zviri alleged kunzi vakastopa his elevation. Don't forget subscribe or like on the bell icon. Chibomusaruro anobuda achiposta nyora achiti factional warfare explodes as Tagwirei allies move against Tungwarara. A dramatic power struggle has exploded inside ZANU-PF after the sudden nullification of poor tempter Tungwarara, the short-lived elevation to the party's Central Committee. A move insiders insist was not an administrative correction, but a precision-engineered political takedown. Ndio mashoko ari kuda panguva inoi achitaurwa nachibomusaruro achionekwa kunzi aiwa panguva inoi yatikaona kunyangwe naTungwarara anga atoaccepta the elevation yemuCentral Committee, panguva inoi takaona headline rakabuda muZVAITWA vachitsanangura his response panguva ino achipiwa the offer yekuti apinde muCentral Committee, akatogamuchira akatotenda achoti I'm going to help the president kuatena resolutions and the likes. But panguva ino tichizoona vakomana vachizoya vachizonullify that request and that offer, zvinozobuda pachena kuti hazvina kupira zvakanaka. Mafactional wars ariko, they try and act as if everything is normal, as if varikuwirirana, as if everything is flowing, but deep down background zviri kunongwa kunzi hapana kumira mushe. Mbodzai mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Apa pana comment section medu muzwa mafunguro enyu. So subscribe or like chete on the bell icon.